Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndini wenyu Hatirare ndichange ndichikubatsirai nemaupdates. Asi nyaya ndayonezvo muzuva ranhasi inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza zvikuru yasekuru avo vane 68 years. Ndinokumbura kuti uzotaura zvaunofunga kucomment section pamusoro penyaya iyi, kuti uriwe jaji wenyaya iyi. Sekuru avo vanga vachiva pamakore mangani vari mujeri? Zvisinei, sekuru vane 68 years vari kunzi ivo vabata chibharo muzukuru wavo ane 14 years. Zviri kunzi ndivo vaichengeta muzukuru wavo ane 14 years. Saka gogo vemwana uyu musi uyu vanga vasipo. Sekuru ava ndopa vakasara vachibata muzukuru uyu chibharo, vakamuvimbisa kuti iwewe ndichakuda kudarika gogo vako, uchaita mukadzi wangu wechi2 asi ndenge ndichida iwewe, vachimunyepera kuti asafumure. Zvino muzukuru uyu pakadzoka gogo vake akabva avataurira nyaya yese zvakaitika zvizere. Gogo ava havana kukwanisa kumirira, vakabva vanoripota nyaya iyi kumapurisa. Asi sekuru watiri kutaura nezvavo ndibaba vababa vemwana uyu. Zviri kunzi sekuru ava vapiwa 20 years mujeri. After vapiwa 20 years mujeri vabvisirwa amwe 2 zvichireva kuti vakugara mujeri kwe18 years mujeri. Ndinokumbura kuti zvaunofunga comment section pamusoro penyaya iyi, kuti unoitonga sei, uriwe wanzi uitonge, unozvionawo sei, chii chiri kuitika muno muna 2024. Macases aya awanda.